Simony Productions. This is the local horror movie you've been waiting for. Blood Hands, starring Geoffrey Moyo, Ronald Chikambure, Ungwe Matangi, Musasia chombo ichi cha mabaya na chomu. Alright. Pandrimba ya maurera mungu. Please. Blood Hands, directed by Simon Nyoni and produced by Simony Productions. Get away! Get away! Guards! God! Honey! Wake up! No. Honey! Hey, come here! Honey! Please, don't do this. Honey! Wake up! Honey! Hey, come here!
Wake up, wake up. Junie. Haitasi. Mwanangu. Haitasi. Junie. Argubi. Junie. Argubi. Mwanangu. Argubi. Mwanangu. Haitasi. Argubi. Junie mtabu. Kudi. Mtabu lutokechi. This night, we lost the ambush. Enough. Mama, eu passei. Assim a possível. Dos dias. Mtabu lutokechi. Mas eu afmacei. Assim a possível. Dos dias. This day, we lost the ambush. Tiki.
Wake up. All right. Okay. Son, no problem. Mali. Ongojinzi na mama wakarira sitting room. Ndovanda kushaya. Saka ndakanda kudya. Kuti uri kupi? Wakarara zve right. Wakarara zvakanaka muchabudya. Wakarara po. I'm feeling good. Unambogesera mtishi. Ndinogesera mtishi. It's okay my son. Auna chomboona. Warara nguvai. Unambogesera mtishi. Unamboona chiro tishi rine mvura. Tishi rine mvura ripi zve? Ndinaona tishi rine mvura. Aure. Rara shoko. Never mind. Hey. Usiri wangu mutongo jamgana chona ndimomotera pamongo ndaverombea ndichisina chishongo andiwo upenyu wandaishuvira kane kuda viewers, welcome to Simple TV. In zita rangu ndinonzi Vero kana kuti Mankomo. Fatso from Simple TV. Basa redu isusu pano pa Simple TV tino entertain vanhu vote zvakawanda nkomana. Why is here? But guys, chikumbiro chedu chikuru guys. Haya man. Subscribe. Like. Man. Pa Facebook, YouTube, TikTok. Baya like chete nkomana nemsikana ewe gogo newe seguru vanokudzidzisa kavana vako vakazara kuti no like sei. Chimwe chizecha sara. Zvatinoita dangu ataura kuti shortcut zvatinoita kusimple zvamira sei. Isu tiri ma entertainers number 1. Number 2 tinotora ma videos evane zvakawanda zombe zvonoda kuitikwa. Maizia. Tino advertise ma businesses enyu, tinokuitira zvese zvamunoda kuita, tinokuentertainai zvakare, tinokusekesai futi. Ati pane mwangu wasiya manje. Ndasiya pa. Muchato mani, muchato chinhu chakakosha mani. Zemucholo mani. Ya. Unati guys. Pa function yese muchato party. Guys Simple TV. Yes. Vanoda kuchata padana nakusuka kubhonzo. Aiwa, vanoda kuonekwa kuti aiwa vanodanana. Ma videos tinotora zvakare kumuchato ka Pazwana chi. Wangade kuziva zvinhu. Chivanotibata sei? Guys, number pa screen. Dziri pa screen dzose. Kubata director. Munzwa zvizere guys. Unoona kuti pane zvimwe zvakasiya. Zvasiya chizvo mukoma. Ko chima XX wakaramba unozwa kuti unogona kuramba nefesi wako mani uchimuda simple man ndo zvedi zvimani kana kuti wewe umboti wewe ukaona une munhu wako crash yakanaka uri kukrashira munhu wako sekesatibaudze nawe yedu iri pakudai so kana une mudiwa wako
akakuramba uchida adzoke tiri pano Simpro TV zvakare. kana kuti uri kukrashira iwe Kana kuti unomusikana wauri kuda kana mukomana wauri kuda ka eka tinobva takurombera ka. kana DNA test lechipi toita DNA test wata ku DNA zvakare. Wati DNA futi tiriko DNA test malavu anoita ma DNA o ela. sakanga but guys ka chikumbiro chedu subscribe Simpro TV kunoda zvoita zinonaka. Andiwo upenyu wandanyisuvira kane kudawo kwemane kukumbira unokurira ite zvako ndosingoona uchimhanyamhanya chinje chimboitika kwaniko ndenge ndichigadzirisa zvangu mabhizinesi angu kuma kuvhunduka chipi ko kunorinyi wani aiwa asi maakupenga kufanana nini wani handina kuva mungani muchida kutiza chii asi ndakushanyira enda koniwa manje ipapo chero ndikati kana makupenga motoka tobvati makupenga nditiza upi wachona manje una kutotiza chaichaose hamuchati hama dzenyu dzikushanyire hati tisiri ndatiza zviza zvotoreva izvo kumbokozi hamuti wesiwa iwewe wafanana nini sei kwapa muri kuti muri mungani wei ndokunesa kuona ime ndimi ndaniwe ko chi kandi nhasi ndimbori mungani wei hamuchadi kushanyirwa nehama ndakuona ndo maitiro ndanga agarika kaiwai hananyenda kugadzikana chii chamuti chii chikuti voisi rega ndorisiri rangu asi ndatofa kai Why did it